usandione ndinyerere mwana mangu zvizere zvaunondita iwewe mwana dotozvarwa kawo Uchengeta mwana handizika. Ndokuchengeta neko unozoti ndakangobva une bus hembe dzese ndinopfeka mazuva ano ndikutsvaga usumbu undifonera wacho. Iwe unofonderwa nene wakambotingana na foni yacho. Kana pandogara unakana basa napo pandikurera nenhumbi yako ya unakana basa rako wotesa ufona. Handizika pananzo dzekwe ndi 13 ni mwana wako aniko yeyati. Ndozoti iwe wakajaidzwa ngo. Ndikutoda nezvake munhu yanza runditsvaga arunditsvagire chi? Anotsvagire. Jesmatika. Iyoyo ngatimboisiya iyoyo. Ngatimbotaura kuti asi wewe nini takaramba nere wewe. Hatina kurambana but yaona basa neni Jesmat. Auna basa neni. Nditori nebasa neni. Dai ungone basa neni chawa itombondiona kuti ungodango sangana. Kuti unakezokona nakufona kuti ezona. Iyo shammasango muno. Mwana ari kukurira. Ari kukura. Asi baba ndo vasina. Baba unomonera mumasango. Sodo titiziko. Udoti Iyo unotadzikana undirojera wewe. Tingakwanisa kuti tiendere tingo. Jesmat akubatsire. Unozondishoye chindikabvira kwedu uko. Nditsvage imba futi iwe iyo ndonotsvaga kuti unotaura kana ndokulojera kachindilojera kule ndingogara nehanzvadzi yako inobhohwa pateteka iyo shamwari hanzvadzi yako inobhohwa aiwa dzokurodza pawataura ise muna nenhumbu so munenge chidowo zvinhu zvake hausi kuona mune vane nhumbu anoda mbotiwo umboita uchisimbisa mwana ndikureva pakuzvibikira mane zvinhu zveneni chida atiri kuti mwana abude akaremara ushu handika disability ndoba inobva painobude papa mwana anofana kugara handisi kureva izvozvo takareba tisingaona na usikuzoonawo izvozvo zvinangana basa iyo changonitsvagira imba chete manje ndakazoona kuti mwana wangu ari kusimbiswa nomumwe munhu tinonetsa aiwa sha pamwe munhu ende ndingachitondichengeta aiwa saura kuti pane zviri kuitika ka aiwa iyo sha kana mari yeshe unyosa ndinanisina yepreparation saka taura nyaya yako une munhu wakudanana naye ndizvo hapana munhu wakudanana but saka yepreparation ina yakabvepi iwe preparation yakatengwa nehanzvadzi yako but iwe handizambokunyepera ndichikubhabhatira nditi hanzvadzi dzangu ndizokutsvaga ende padzichakubata ka amenango zvouzobatiridzwa pana pane hanzvadzi dzangu ndinewe ka handisida kuti urohwe ndiripo ndini muridzi wemwana aiwa muridzi wemwana kusimbisa tachataura yeye shamwari sara inonosimbisa tendi sina mari yakakwana tasaone izvo zvinokwana izvi zvinokwana tiko Jesma tinokuda ngoti tingotamburira nguva dzose sha ine ndisina kana mari sha mari pane pasina kana mari iripo ndibatoita izvo kana pasina mari toitawo zviripo zvinongotengawo kana mavheji yayayo mavheji tamanyanyira shamwari zvinhu zviri kudhura handitika iza tingoda zvinhu zvine zviripo panzvimbo iwongoda kuti tiwedzere chi udotenga chi udotenge chiwe ndotenga beef but nothing mari andasara nayo iri mufoni handika saka yoita sei udzokera unotenga beef handika ndofanira kumba ndofanira kuita sei ndofanira kunoisa unofanisa mvura yesadza saka chimhanya ndosei unotenga unochinja pasi aiwa handina kuchinja handingachinjire vevere handina kuchinja unoda isu saka unoita sei unotenga nditeka wani iripo paza uri ndikuona wakagara Chicos, nechimborekodho kudaiwo zvokaseva DJ Chicos, zvinorekodwa naJesma mwana wangu deini nazikwasha maya Jei ndinokuitira mwana Jei mambozona muzvitika zvakadaro Jei ndinokuzvarira hangu Jesu nditi mama kani Jei hazvibudi mai aiwa Jei munoda basa idaina basa Jei kani handimona ndatotiza kusiyawo chaichii mhanye ndiyozomona asati abva kubasa tiusadaro kani Jei ndokuda kani Jei uri wangu kani usandione ndinyerere mwana mangu zvizere zvaunondita iwewe usandichemedze usandione sepwere rudo chete mwanawe baby ni andipenge usandichemedze usandione ndinyerere usandichemedze usandione sepwere rudo chete mwanawe baby ni andipenge